hana ya ZANU PF, hana ya Mnangagwa, hana ya ZANU chaicha mwongo wezanu wanga ushirwa hana wanga vari vanhu vari kudzingidzana pasi rese neAfrica wachine wana veZimbabwe panhau yekuti vane mhosva yavari kuziva kuti vakapara. Ndo vanhu vacho vatiri kudaka iwavo kana nyika ikanaka. Ndodawo kuruma muno chaiko zvosire kwashura chaiko ndoita vatekereni okudzoka achipfura murungu akamushungurudza munguva before nekiri chimurenga. Chabangu ndomudya muromo uya akada kutamba uya ndokutaura chiko inini baba ndomudya shiwa uya kumutsenga chaiko mudzana nechisvipawo dzana nechisvipawo. Maswera sei maZimbabwenzi ndi baba vachinogurei. Ndoda kungotenda zvikuru vari mumagrupu akasiyana siyana pamusoro pokunzwisisa nekuita moyo murefu pamusoro perevolution yakauya navageza. Toda kuzvitenda izvozvo, toda kuzvikudza, toda kuzvirespekta, and toda kukutendai kuti mune kunzwisisa kuti chinonzi revolution chii and chinonzi struggle chii and chinonzi kuimbika chii kana kuti chinonzi kubatana chii. Ndoda kukutendai zvikuru vechidiki vari mumagrupu akasiyana siyana. Ndinozviziva mune hondo dzirimo imomo patinenge tichitaura paya kuti no ngatibatanei veopposition veZANU PF nevamwe masangano akasiyana siyana. Although kuti mumwe nemumwe haugone kumuchuna kuti wewe enda unosalota vachamisa iye asingade, kana kuti wewe enda unosalota vanhu vachiwenga iye asingadi. Handiti muri kupaona zvakangofanana kuti unonzi chinja baba vako uchidaidza chikomba chamai kuti baba. Unoti baba zvorukudzo zverespect, asi iwe mukati memoyo chaimo unenge uchitonyatsoziva kuti aya madhiri andiri kuitiswa panapa haasi madhiri baya akadhakwa, ava havasi baba vangu blood rini chaiyo baba. Handiti muri kupaona. Unotosvika wega pakuziva kuti no pane respect nenhekirikini, asi chiripo ndechekuti icho hauzoramba kudya chingwa chaunopuwana nechikomba chamai. Handiti muri kupaona. Nokuti muberekika hauzoramba kudya chikomba kana kuti girlfriend yamai rababa step nekirini step mother wako iwe murume mukadzi wamai oya nechima yako vasisipo okupa chokudya unoramba haurambi. Handiti kuna mwana akakwana chaiye unofanira kuziva kuti step father ndi baba. Handiti step mother mume wamai haambopfa akazochinja kuita shamwari yako. Mukadzi wababa azochinja kuita hanzvadzi kuti maini wako mainini munini wamukadzi wako ndi baba. Saka ina iripo panapa ndoda kumbotenda hangu pamusoro pevana veZimbabwe nekubatana kucherechedza kuziva kuti no vachiwenga vakawa vawo muZimbabwe tinofanira kuvagamuchira zvanenge vachiita nezvavari kutaura. Vageza mwana wemuZimbabwe tinofanira kuvagamuchira nezvavari kutaura ende tinofanira kurespekta basa ravari kuita isusu vari pakishi kana kuti vari mumedia. Dambudziko ratinaro mamedia tiri kuparura vanhu pfungwa, tiri kuteedzera zvinoda mapato edu, tiri kukambenera mapato edu isusu. Tosiya vamwe vasingade bato redu vakarembera kana kuti vaine mubvunzo nequestion. Zvinova zvinhu zvatiri kuramba kuti no nyaya yemapato iyi ndo yakonzera nyika kuti igwadame kusvika pairi nhasi uno apa. Inyaya yekudzidzana, inyaya yekudhonzerana. ZANU-PF yakabvuma mahinda ujechetere kana kuti kutonga kwakakwana kwayakaita yanga iri kutandanisana neopposition nguva yese. Hana ya ZANU-PF, hana ya Mnangagwa, hana ya ZANU chaicha mwongo wezanu wanga ushirwa hana wanga vari vanhu vari kudzingidzana pasi rese neAfrica wachine wana veZimbabwe panhau yekuti vane mhosva yavari kuziva kuti vakapara mukati memoyo wavo vakuru veZANU-PF pamusoro pavachamisa. Saka vanga vari kudzingidzana nachamisa vachida kuzama kubraiba meso evana veZimbabwe, kubraiba maziso evana veZimbabwe, kubraiba pasi rese kuti vaite sokunge vari kudiwa kana kuti vaite sokunge vari kuita zvinhu zvakanaka kana kuti vaite sokunge vari kugona. Handiti muri kuona. Saka vanga vari kuda kutsvaga kupiringisha Nelson Chamisa kuti vagone kumuwisira pasi kuti next election Chamisa haafaniri kuti apinde futi muresi, unenge wakaparara zvachose. Saka makaona vakakwanisa kutsvaga mari isiri yezvipatara aiwa, isiri yemaclinics aiwa, isiri yekupa masoja kana mapurisa kwete, isiri yekupa manesi kwete, isiri yekubhadhara varimi. Kunoda kuti pane mari hafu dzemari dzemanesi dzanga dzichitorwa
pane mari hafu dzemasiti dzanga dzichitorwa, mari dzemapurisa, mari dzemagadhijeri, mari dzevarimi dzanga dzichitorwa, mari dzemanhingirikini dzevakomana venhingirikini ava dzanga dzichitorwa madhomeni and nevamwe vakasiyana siyana. Mari dzemataxpayers dzanga dzichitorwa, mari dzemamineral dzanga dzichitorwa, kureva kuti munyika mutori nemwe migodhi yanga yakamirira kuseva ZANU-PF, kureva kuti maminerals ufumi hwacho huzhinji wanga huri kuenda kunoprotecta ZANU-PF kuseva ZANU-PF, kureva kuti iko kuzanu mari yakawandisa zvokuti ija kuchichi ndeyekuti mavhuna marara so yekupfachura so, asi mubato munyika hamuna mari. Saka mari yanga ichishandiswa kumamineral, kumataxpayers yese yanga ichitorwa, mapesendi ichitorwa ichiendeswa mubato rezANU-PF kuti vashandise kubuilda bato ravo, kudefenda bato ravo. Saka muri kuona kuti iko zvinezvi vakakwanisa kuwana mari yekubhadhara vana Nelson Shabangu, vana Shabangu vakadya mari, vana Shabangu vari kusoti ndowa vagere vakatonota vaya zvokuti vanogona kana 10 years 20 years 30 years vachidyawo mari vakagara vasingaendi kubasa. Dzimba vanadzo, mapurazi vanawo vana Shabangu, nekuda kwemubayiro wokutengesa nyika, kutengesa ivhu, nekuda kwemubayiro wokubvuma kushandiswa kuita nhingirikini, kuita zvikukuwata-wata, ndo vanhu vacho vatiri kuda kaiwawo kana nyika ikanaka. Ndoitawo kuruma muno chaiko nazosire kukwashura chaiko chaiko, ndoita vatekereni okudzoka achipfura murungu akamushungurudza munguva before nhingiri chimurenga. Shabangu ndomudya muromo uya akada kutamba uya, ndokutaura chiko inini baba ndomudya shuwa uya, kumutsenga chaiko chaiko, mudzana nechisvipa uko, because murume uya akashungurudza vana veZimbabwe, akabhadharwa ari akashandiswa ende achiita zvinhu zvinoshemesa. Makamuona achishandiswa achidzinga vanhu muparamende, makamuona achishandiswa kudivhaidha maelection, makamuona achishandiswa achishanda nana Malaba, nana Chigumba, nana Kazembe, nana Ziyambi, nana Mnangagwa, makamuona achishanda nana Chinamasa, nana Nhingirikina, nevakuru vezanu vese ivava vachiri pamwe chete. Ani mazvona mukaona anonzi Nhingirikina uya anonzi aniko mukomana uyu painyanga uyu Douglas Ngonzora, hautonzwisisi kuti chii chiri kuitika. Unovhiringidza uchipfonyongodza uchivhiringidza vanhu vakabhadharwa. Vanana Wilson Ncube hatizivi kuti propaganda dzavo kana kuti politics dzavo dzakanangana nekusunungura nyika here, kana kuti dzakanangana nekurwira nyika here, kana kuti kurwira masimba here, kuda masimba, kana kuti kuda uyu munin'ina mukwasha waNhingirikini wa Jacob Zuma. Saka mari yakabhadharwa vana Shabangu yakawandisa stereki yokuti mari iyoyo tikakwanisa kuidzikinura kuti Shabangu zvinhu zvaainazvo munyika zvese nemaakaunts ake ari kupi nekupi afiriswa, Douglas Ngonzora maakaunts ake afiriswa, vana Takwirei zvinhu zvavo zviri munyika maakaunts zvafiriswa, vana Sakupwanya, vana Nhingirikini uyo, vana Chivhayo, zvinoda kufambirwa nokuonekwa pasi rese, kuma World Bank, IMF, kupi kwese kunyika dzimwe zvafiriswa zvinhu izvozvo, zvokumbirwa kuti upfumi hwenyika hudzokere munyika. Vese vanhu vari kuZANU-PF hatikapedza kutaura nemazita avo ka, tikapedza here, vana Mnangagwa nana Mnangagwa wacho, so vanofanira kuti upfumi hwavo hufiriswe. Munoona kuti tinogadzirisa ikonomi yedu zvakanaka very fast, nezvimwe zvimaakaunti zvemachina zviri munyika zvechitsotsi zviri kuitika. Saka mari yakabhadharwa maopposition puppets yakawandisa zvisingaiti, because anenge asiriwanika, anozogrupa vamwe vanhu vaanoshanda navo ka Shabangu, vamwe vanhu vaanoshanda navo Douglas Ngonzora, vese vaidya mari yacho mari dzimotikari. Mari yakabhadharwa Poland yakawandisa zvokuti tu. Saka imari dzokuti idzodzo vese vane motikari nemidziyo vakanga vari kuPoland, vese vana madhuku vanofanira kudzosera mari idzodzo. Vese vana madhuku vanga vachibhadharwa mari vaya, vese vanarinda masarira mahura aya anoshanda ari kuintelligence aya anga achibhadharwa mari vanarinda vaya mahura aya ani mazvona. Saka vanhu vakabhadharwa mari vakawandisa zvokuti tu vana Valeria vaya vana Nhingirikini, kwete Valeria Zibanda, vana Valeria vasikadza vakabhadharwa mari yakawanda stereki, vanhu vaya vachidya, vaidya mari vaya kuti vange mushonga wamusana vanhu vaya. Saka ndinoda kungotaura shona yekuti mari dzakabhadharwa Poland dzakawandisa, mota dzaitekwa muPoland, zvikafu zvaidyiwa, mabuilding airendwa, mari dzakabhadharwa FAS naEmerson Mnangagwa nevanhu vake nemaministers ake. FAS yakafamba nemidhudhudhu nedzimotikari, mabhasikoro, chiiko, maoffices, motikari, mari vachibhadharwa, but zvanga zvisina kana maturo. Mari dzakabhadharwa zeki dzakawandisa zvokuti tu vana Chigumba vanofanira kutaura kuti mari vaidziisa kupi, nevana Nhingirikini vamabhedhi mpofu vari kuzeki uko, nevana Nhingirikini vana Kebo Mhati, vakomana nevana uyu minister of home affairs, defense, foreign affairs, anozaniko mwana wake ariko kuzeki futu, akaiswa makore apera uyu anozaniko. Saka mukatarisa mari dzakabhadharwa dzakawandisa zvokuti tu, mari dzaibhadharwa vakomana vaenda kunouraya vanhu vaya vana kaJesi vaya dzakawandisa zvokuti tu.
mari dzaibhadharwa vana lukumalaba dzakawandisa zvekuti varume matarawo, dzimba dzavaipiwa, mota dzavaipiwa, zvese. Saka tinofanira kuti dhimande kodzero dzedu semazimbabwenzi. Mari dzakabhadharwa mamwe emaovetereni vari kumusoro uku dzakawanda zvokuti mari dzaipiwa, motikari dzaipiwa dzese, mapostori dzaipiwa, vakuru vemapostori. Vana Lawrence Gatsibo vanoziva vanhu vakapiwa motikari, achatitaurira, achatiudza nevamwe vakuru vari ikoko. Vanoziva nhengo dzavo nehama dzavo neshamwa dzavo dzakapiwa motikari, vanodziziva vanhu vemasowe, vanhu vakapiwa mota, vanhu vakapiwa mari vanovaziva. Inokwana nguva vanhu vakapiwa mari vanovaziva, vanhu vemachechi vese. Ana Nehemiya ma2 million avaipiwa ese tikwada, vana Mutendi tikwada, machechi vana Marange vese vangachipiwa. Saka mari yenyika inofanira kudzokera. Aikona kuti vanhu vanonakidzwa nekutengesa nyika, vana Nehemiya Mutendi, vana Nhingirikini, vana uyu, vana Marange, vana Mwasha, vanani nevamwe vakuru vemachechi nevamwe vemamusicians. Pati vachiona kuti chipatara vanhu vari kuora honye vari muzvipatara, maticha ari kupangwa haana mari, manesi ari kupangwa haana mari, maticha masoja ari kupangwa haana mari, mapurisa haana mari, varimi vari kurimira mahara, madomasi haasi kutengwa kumusika, mapuno maonyero haasi kutengwa, chii haasi kutengwa, zvese everything munyika hamuna madhemu akakwana, hamuna marodzi akakwana. Mari dzemadhona dziri kungopuwa vana Tagwire nana Sakufaya dzese idzodzo todzida dzese dzemasola ekugwanda dzese idzo ekunhingirini ekuhange tiri kudzida dzese idzodzo dzana Chivhayo dzaakadya nematenda ese epomona nechii zvese zvinofanira kudhimandwa. Saka tiri kuti isusu hatigoni kurwisa kuti zvinhu izvozvo zvibude kana kudzoka kana tikasabatana sevana veZimbabwe. Vana Garo vari kudya mari ngemushonga wamusana, vanhu vaivai, vana Mebo Chinomona nevamwe vese vaivai. Tarisai vana Temba Muriso vari kupuwa mari usidawo so, but vamwe vanhu vari kushayiwa mari, mumwe munhu haona kana sendi muZimbabwe mumwe, but vanhu vachipanana mari napresident kuda kuprotecta Nhingirikini. Saka tikasabatana isusu manje, tikasashanda pamwe chete, tikasamira pamwe chete, tikasasapota vachiwenga vacho tichiti kwa ZANU-PF, papi pacho pachazohwina MDC kana opposition Triple C kana kuti vachamisa pavachazohwina vakatonga nyika pasina pfuti, pasina zvibhakera, pasina hondo, zviri soft, zviri free, kuti vachamisa havakungopinda vakungotonga. Hapana, chiri kutodiwa ndechekuti vana veZimbabwe titsigire vachiwenga vachivawo, totsigira vanhingini vanzani vageza vachivawo, tovatsigira. Tinozviziva kuti pane maronda amunawo pamusoro pavachiwenga navageza nevamwe vesawo, ndozonga kuti muzanuka. But nanhasi unotarisai kana munhu achitendeuka, kana kuti munhu atena, kana kuti munhu aona kushata kwezvinhu, ndopavari kuti kavachiwenga uyai tichigadzirisa nyika tiri pamwe chete. Wonguti zvakakanganisika, saka tosiya here nyika yacho ichingofa kuti ngaichifayo. Vachiwenga vari kuti tiri kuzviziva, vageza kuti tiri kuzviziva, but ngatimbotangai tachibata kumeso tachinyarara tichigadzirisa nyika, tozotaudzana hedu, tozopopotana hedu, tozotukana hedu, tozodini, but nyika taibvisa mumaoko embavha, nyika yakurarama zvakanaka, vanhu vakufamba zvakanaka. Ndozviri kutaurwa naGeza kuti tikada kuramba tiri mumaprevious ka still tinosara tichipopotana ka, but mbavha dzichienda nenyika, upfumi huchiparara. Patinozoda kuti tichidzoka paground tichiwirirana ka, nyika inenge isina chinhu, ende simba rokuti tichigona kudzivirira mbavha tisisina. Kupesera vana vedu vachanongorarama vari kune dzimwe nyika, votopesera vamarefugees. Saka nyaya iripo ndeyekuti tiri kutaura pashona yekuti kudii, hama dzangu, ndiri kuti ngatisatora vachiwenga semhando yenyika, ngatisatora vageza semhando yenyika. Tinozviziva kuti vachamisa vari kudiwa nevanhu, but vachamisa vega vagone kuzvirwira. Motozviziva kuti champion leader kuti vazvirwire vega manjana havakwanisi. Nyika iri mumaoko memhondi manjana nematsotsi nembavha. Vari kuda simba rinobva kuvana veZimbabwe, simba rinobva kuna vachiwenga, kuna vachamisa, kuna vageza. Saka vachiwenga kuti vazvirwire futi vari vega, mundoona kuti mamira zvakaita zvakaoma, zvoda kubatana. Vageza vacho kana vakavavata vakataura sei, but isusu tikaramba tichirwisa pasi panapa, tichinyombana, tichitukana, tichirwisana, still vageza vacho vanosvika pakungonetawo tozvisiyawo zvakadaro, because hatibatsirike, tinenge tisingabatsiriki. Saka vana Geza zvavari kutoita zvakanaka, havana kuramba kuti ZANU-PF yakaita mistake makore akawanda, havana kuramba kwete, vachiwenga havana kuramba. But chiripo ndechekuti kuna mwewe even opposition yacho tine mamwe members vari kutoenda futi kutonojoina ZANU yacho vachipuwa mari nedzimba nemastendi maopposition. Saka ngatitaure chokwadi, nyika inoda kubatsirwa kugadziswa, iwe neni uri muZANU uri muopposition, nyika inoda kugadziswa nevanhu vaviri nemapato maviri ari munyika, nevamwe vanhu vese vari munyika. Saka tikarwa, tikamarana, tikatukana, even ini mukamhanya nemachane yenyu muchinhu chikusambisa muchikurudzira chamisa, it's not a problem. But paground tichibatana, even mukamhanya muchikurudzira chiwenga, it's not a problem. Asi tichibatana,
kwete kuti putsa zani iwe uye kujoine opposition kana kuti putsa opposition iwe aya nyaya iripo ndeye kuti ndiani akakonzeresa nyika kuti isvike pa deep ground yakadai so tinozviziva tese tinotozviziva tese kuti bato rakakonzeresa kuti zvinhu zvisvika apa nderiri pati chikwadi chiripo iriro bato ngatichibatsirana inaro tidzikire zvinhu zvipi zviri nani kusunya pane kunonga pasi ungaramwira gudo munda here handisi kutaura vachiwenga ndimukanyaka vanhu vanoti gudo handisi kuti gudo vachiwenga ndikutora makudo chaivo kwete nhingirikini nokuti mambo akuda zvapinda munda saka otoramwa otozviya munda unopera ka saka isusu tiri kuti no hakuna munhu asina mhosva hakuna munhu asikatadzi hakuna munhu asiri mutengesi kana kuti asina kumbotadza pati chokwadi chiripo ndechekuti zvakaitwa pati zvakaitwa kana nevanhu vezimbabwe dzinza renyu chairo mune vanhu vakaponda munhu wani asi makamudzinga here mudzinza mune vanhu vakaba mune mbavha dzirimo wani mune mahura arimo wani makaadzinga here pamusha kuti nokuti munopinda mumabhawa kana kuti nokuti munobira vanhu saka hakuna munhu asingatadzi pati tikada kuparidza vhangeri yatinofamba nayo inenge yekuramwa inenge yekusarenda inenge yokusiya kana kuti inenge yekuti ameno ngavagadzise vega mazani iwayo ndevakakonzesa nyika ino saka ngavagadzise vega ngavadi saka uri kugona kufunga here kana kuroka kana uchidaro so ndava zanu inogona nge isina sapoti opposition ine sapoti saka vanoda sapoti yacho iri kuopposition yacho iyo zanu inogona nge ine power rokurwisa kana kuti power remukana wezvombo saka opposition ndo mukana wezvombo iyo mukana wemachances ari kuzani iwayo zanu ine painoshanda opposition ine painoshanda chamisa pane power rake nevana vezimbabwe chiwenga pane power rake nevana vezimbabwe saka make sure kuti mumachannel mumagroup matiri ngatisiye vanhu vanotaura vaya kuti kana tikanga takupuridzana nawo yokuti ngatevere vachiva chamisa vanhu vezanu motanga kutaura shona yekuti muri vapanduki muri varakashi chamisa ana chanoziva chamisa akanyarara chamisa akazodai kunyarara hakusi kupusa chamisa one vanhu vari kushanda paground vanhu vake isusu vana baba chinogore tiri vanhu vachamisa vanhu inga tiripo paground wani nevamwe vari kumusoro watungamiriri vedu kana ukanzi sapota chiwenga hazvina kureva kuti chiwenga zvaakaita izvare zvakaitwa zvine bato rake chiwenga angori neunhiwo nepfungwa iyoyo chiwenga ari kuti ngatendeuke tichisunungurana vageza kuti ngatendeuka tisunungurana saka rega kutora unhu hwamunangagwa wohwisa pana chiwenga rega kutora unhu hwaemarson wohwisa pana geza nyaya iripo ndeyekuti kungoti mubereki kana ari muroyi nepamusha pacho vanhu vanongopawengawo pasvika kana nevana vacho kana kumorodzwa muraini vanosvika kumorodzwa saka ndokuwenga kuri kuitwa vachiwenga chaizvo chokwadi chiripo zvimwe zvinhu vakatoita utsitsi vaifunzwa kuti ugadzisa nyika but munhu akaitirwa tsitsi wacho ndo pasina zviripo emarson ani mazvona saka nyaya iripo ndeyekuti isusu ngatirege kuramba tichipesana mumawhatsapp group mumachannel group kumachurches kumacommunity tendeutsai madzimambo azive zvaari kufamba nekwaari kuenda gwara masabhuku tendeutsai mabhishop mafundisi even kumachechi koko ngaitiwa vhangeri bvani kuti munangagwa aite zvokuzvipa masimba zvokuzvipa chigaro ndava kana nevanhu vakamubatsira kumisa pachigaro wacho haachatowaverengi wana chiwenga wacho kana opposition munyika haatoverengi kuti kune opposition munyika saka zvinobatsirei kana vanhu vakati iwewe nhingirikini chamisa ndiwe sunungura nyika wega iwewe tinomwe atakanzwa ita chamisa pakabirwa maelection iye akatadza kurwa maelection anorwa ega here chamisa wacho akaregerera maelection 1 akanga akanyarara akabirwa maelection haasi chamisa but vanhu vakavhota ndo vakabirwa maelection avo vachivhotera mutungamiriri wavo saka vanhu vaifanira kubatsirana kurwira maelection avo kuti vaise kumutungamiriri wavo saka chiwenga haasiri vakanhingiri namba but dambudziko ripo ndekuti chiwenga ukanga uchikurudzirawo runyararo netsitsi but tsitsi munangagwa atadza kunyarika maminista ari muzanu kuefatadza kunyarika mamps macancelors mamwe emachifi mamwe emasabhuku mamwe emabhishop mamwe emafundisi vatadza kunyarika mamwe emapasta unhu hwavari kuita iko zvino izvo vamwe vemaovetereri vatadza kunyarika saka chaakudikana ngatimise 2030 iri kutaurwa yekupenga isina kuiswa newani uye tobvisa nekuti mbavha dzese dzisungwe idzi takajoina revolution tichiteera geza vache hazvina basa kuti abva kuzanu here kana kuti abva kuopposition kana kuti chiwenga abva kuzanu here kana kuti abva uku chamisa abva kuopposition kana kuti kuzanu ngatifambei tichiteera vanhu ivavo ndava munhu wese uda number 1 but tikada number 1 tese tingabudirira here kana kuhina kwacho even kutungamirira chinhu chacho tikachitungamirira cho tikada kuti chiwenga wacho akati ndasiya unozvigona kupata roho yachiwenga ndiani munyika medu kana kupata roho yageza kana chamisa wacho akati nhasi unodaita step down unogona kubata nzvimbo kana kudiwa sachamisa munyika ndiani saka izvozvo zvinofanira zvogadziriswa tabvisa mbavha tabvisa mhondi
vari mumachannel akasiyana-siyana. Sendai audio machannel kwenyu mudzidzise vanhu ngavarege kuzvikudza nokuzvipa mabasa nemasimba asiriwo. Chiri kudiwa ngavataure shoko rokubatanidza vanhu kwete rekung'otesa vanhu nokudzimaidza vanhu nokupaza vanhu pfungwa. Ndiri kutendai mazvita nera Jesu ndi baba wachinogure maita basa.